Hi guys, welcome to TFAFers TV. We are back again with the latest breaking news. Zengeza West MP Job Sikhala has been sentenced to 6 months in prison with an option to pay $600 fine. Zviri kana ida kubuda mujeri ngaabhadhare $600 fine. A magistrate Gofa in her ruling actually said, "I have taken into consideration that you are a family man with 11 children, saka ndingoda kuti ungobhadhara mari obuda, asi kana ukatadza kubhadhara mari unongogara mujeri for 6 months, of which ndo zvatsamwisa vazukuru vambuya nehanda. It's been long vanhu vachingoti justice for Job Sikhala, asi mumwe munhu auya akati iyi ndo inonzi poor example of injustice. Mumwe munhu akati let's contribute abude, mumwe munhu akati let's do GoFundMe munhu abude, mumwe munhu akati this is where Chamisa should step in, mumwe munhu akati ZANU-PF voterai mega, inini handazvitadza itsvina yepati, mumwe munhu akati Mwari ndewe munhu wese, one day is one day, mumwe munhu akati beta abhadhare fine abude, mumwe munhu akati panoda mari yefine nemari yekuenda kuEurope kunorapwa poison yavakamupa. Mumwe munhu akati he has saved already, saka mari ndeye yamuri kuda munokara vanhu veZANU-PF. Kuva muguti here apa muri kudya gold, apa muri kupanana maprazi, zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu akati muburitsei akutodiwa kubasa before ma-election, vari kureva kuti akudiwa kuti kupati yaChamisa. Mumwe munhu akati mhosva yake ndeyei yakapara imika. Mumwe munhu akati ndipo paunoona kuti kutsvanyirirana kuri real in Zimbabwe. Mumwe munhu akati Chamisa aripi chokwadi. Mumwe munhu akati justice delayed is justice denied. Mumwe munhu akati if we all pay $1 he will be out fast. Mumwe munhu akati he was not even supposed to be arrested. Mumwe munhu akati after staying 11 months muremind. Mumwe munhu akati let's do GoFund. Mumwe munhu akati wow, after holding him in custody for long, zvakaoma. Mumwe munhu akati he will remain the hero freedom fighter. Mumwe munhu akati so the sentence of his crime is shorter than the time he has already spent in prison. Mumwe munhu akati makotsi edu emuZimbabwe aya ndashaya marara zvisingaite. So guys, I don't know kuti munoti kudi, asi vanhu vafara kuti sezvo vanga vasikara vachingoti justice for Job Sikhala, kana iri nyaya yemari, he is a free man, ndozviri kutaurwa nevanhu. So please comment down below mutiudza kuti is it fair kana kuti. Please don't forget to watch our